Saka now tiri kuzama kuda kuti sekadoma tikwanise kuzvimiririra ende tine nyaya dzakawanda dzichange dzichibatwa panapa dzemukadoma imomo nedzimwewo dzenyika yese yeZimbabwe, but tiri kuda kuzama kugadzira something big chinobva mukadoma chekuti kana pakabvunzwa kuti kukadoma kunei, saka tichida kusupport from vagari vemukadoma nevamwewo mhuri yeZimbabwe inongozivawo kusimbisa zvinhu kuti mutisapotewo. Ino podcast takaivhurira kuti maghetto youths iwayo ane zvaanenge achichema kana kuti zvavanoda kuti zvisvikewo kuvanhu zvikasikewo kusvika nenguva, nenyaya yekuti isusu pachedu tinenge tichizivana. Nekuti kumashure taibhilivha kuti unzi wakupisa unofanira kunge waenda kuHarare sezvakaitwa nana Mukoma Kina, nana Mostaf, nana Prosper Firiu kuti vazozikanwawo vanga vaenda kuHarare. Yeah, the voice Kadoma. Welcome to the Spanner Podcast Show, the biggest podcast in Kadoma, the voice of people. Mushonga we stress. Follow to our podcast. Nepe nyuro yevanu. Makadi mhuri yeZimbabwe, kusangana zvekare kwatiri kuita pano pa The Spanner Podcast Show. Zita ndi Mr. Spanner. Kana kari kutanga kusvika pano chibva wangosubscribe, kulike, commenta nekushare. Guys, ndine nyaya yandakakubatirai pano semhuri yeZimbabwe nenzvimbo yatinobva yeKadoma. Ndine nyaya yandakakubatirai ndakamira seghetto youths rakamirirawo maghetto youth. Ndakamira semouthpiece yavo. Maghetto youths ekuKadoma ari kuchema kuti hatisi kukwanisawo kusvika kuHarare nenguva because hatina mari dzekurekodha music mumastudio anopisa, uye kuti tisvike ikoko zvinotitorera nguva nekuti tisingazikanwi, but kumaghetto edu tichizikanwa. Saka ino podcast takaivhurira kuti maghetto youths iwayo ane zvaanenge achichema kana kuti zvavanoda kuti zvisvikewo kuvanhu zvikasikewo kusvika nenguva, nenyaya yekuti isusu pachedu tinenge tichizivana. Saka chinhu chihombe chiri kudiwa nemaghetto youths emukadoma kuti vanhu vagari vemukadoma nevamwewo mhuri yeZimbabwe ifollowe this channel, munzwewo maartist akasiyana siyana, nekuti kune mamwe maartist anenge achitogona kuimba zvekurevesa but havanawo mari yekuti vaende kumapodcast mahombe akafanana na DJ Sparks nana DJ Ola. Saka tarenda ravo rinozongoperera mustreet risina kuzikanwa, but tikakwanisa kushanda navo tichivaposta pa this channel vanokasikawo kuonekwa nenyika, vanokasika kushedzwawo nemapromoters vakapiwa mashows kana kuti vakashedzwawo nemastudio anopisa. Saka ndo chinangwa this podcast. Isusu tine shuwire kusumudzawo ghetto redu, ghetto reKadoma, zvekuti tine maartist achanga achibvawo kuHarare achiti ndiri kumboendawo kunoitwa interview mukadoma, nekuti kumashure taibhilivha kuti unzi wakupisa unofanira kunge waenda kuHarare sezvakaitwa nana Mukoma Kina, nana Mostaf, nana Prosper Firiu kuti vazozikanwawo vanga vaenda kuHarare. Ghetto redu ighetto rinenge rakadzikisirwa, asi iro rine maartist akatoipa anotogona zvekurevesa zvekuti ukavatorawo ukanovaisa pamaredhimu ari kupindwa kuHarare unogona kutoona kutoti vanenge vakatoipa atori ma1. Tati tivawinze panapa vakwanisewo kuonekwa nenyika vari papodcast inoi. So takuda kuzamawo kuti ghetto redu rimbokwanisawo kuzvimiririra sezvakaita ana Chitungwiza, ana Notoni nedzimwewo nzvimbo vanokwanisa kuzvimiririra, nekuti ghetto reChitungwiza tinoziva kuti kuna na Wind President, kuna na Jamaster, kuna nani, ighetto rakatozvimiririra. Kunotoni kune variko taiziva ana Seushas, ana Mbeu, anani vakazvisumukirawo. Saka tichida kusupport from vagari vemukadoma nevamwewo mhuri yeZimbabwe inongozivawo kusimbisa zvinhu kuti mutisapotewo. Tinodawo kuzonzwa kuti tine maartist ari kubvawo kuHarare achiuya kuKadoma kuzoita interview, kuzorekodhawo masong mukadoma imomo. Zvichapawo access kune vamwewo maartist edu arimo mukadoma imomo kuti akwanisewo kuimba nemaartist ekuHarare because vanenge vafambawo kuya kunoku then vaonawo mukana wekulinka neivavo, nekuti izvezvi havakwanise kusvika kuHarare nekuti
ladha rinovasvitsa ikoko havana. Saka now tiri kuzama kuda kuti sekadoma tikwanise kuzvimiririra, ende tine nyaya dzakawanda dzichange dzichibatwa panapa dzemukadoma imomo nedzimwewo dzenyika yese yeZimbabwe, but tiri kuda kuzama kugadzira something big chinobva mukadoma, chekuti kana pakabvunzwa kuti kukadoma kune inonzi Spanner Podcast, ipodcast hombe iri kukadoma, zvekuti umwe musi unogona kuzoonawo kana mukoma Wingidi vakagarawo vachitaurawo, unogona kuona mukoma Japreza, vese vanopisa varimo imomo. Like zvakaita kukadoma tine nzvimbo inonzi Oldest inokwanisa kuya maartist akawanda, ana Bigman vanenge variko, ana Jamaster, anani vese, even ana Big Signal pavanouya ndokwavanouya ikoko. Inzvimbo iri kutopisa, but ghetto redu richiri low zvokuti haricheukwewo. Saka maghetto youths anditumawo kuti ndiuyewo pano pamhepo ndizovakumbirira kumafans kuti aiwa supportaiwo this channel, ndo pamuchaonawo vana venyu vachisimukira ipapo, nekuti chinhu chiri kuitirwa munzvimbo hazvidi bhazi, hazvidi mari, hazvidi chakati kuti vanzi vasvika ipapo. Kungofamba vosvika voitwa interview voonekwawo neZimbabwe, music dzavo dzichipostwawo pathis channel, vachinzwikwawo nenyika. Zvinovabatsira kuti vakasike kuonekwawo nenyika sezvinoitawo vamwe. Ndo nyaya imwe hombe yandinayo panapa.